Michelle Mashinga ni mkono wake we 1000. Okoko Hard Life Samui ni mkono wake we 1000. Kuleko Takura Maposa Mulungu Dorpa mbele Mulungu Talent Makorama Lennon Magwaza Ignatius Katsuta Zikomborero Matongo Chengetai Neganye Simbarache Chitsike Tafadzwa Matiza Huyu Tafadzwa Matiza Tafid the Biker Tendai Makusa Tendai Makusa Lee Ditore Lee Ditore Argo Lee Ditore Imurichi Chanya. Alright. Teacher Paradzi Joy Timbe Overdose Goni Mario Panache Tower. This is Goni Mario Acoustics Panache Tower. Tamuka Raphael Paul Mande Justice Chatuza B. Kauyani Kunzanai Chakawanda Sakara Titus Governor Boulevard Jonathan Ganyani Wow, just yesterday I was having TJ Unruly. TJ. One down Zara. Zuruti Kapanaba ma 1,000 euro mumawoko Sibarache Victor. Sasa kataura na mkuru maziwa kutimishawana taza pabaika. Zaitika guys. Tenez kwa ramba. Mudawashe Jackson. And the post. Dimas Baba. Mudawashe Jackson. FJ. Alright. Brian. What's going Dina? The elder. Uncle Pools. The great. Korokoto. Right, Hard Life Lovu, Kamkomana gets photo. Mayamagalo is school. Alright, Simanga, the mighty man of gold. Yo. Honesty Gilazi. It's okay, Honesty Gilazi. Nigel. Franklin Slow Rider. Kopa. Awa. Jackie Kopa. Zikomborero Chakawanda. Ngoni Mike. This is Komborero. Ngoni Mike. Love Mo Mafumo. Then last Mumbangi. Do wakano, wakane mabike. Right.
Right, takwenda kuniangwani dzimotokari. Rambo the license right, yes, you know tunakuenda kune mkuru wedu honorable Baiwell from all the way from Chinoi. So atatolewa mali yake na Audoyang. Elvin Piri next. Kudzai Makawa. Martin Wajira. Audo chidzoka zakaro chikolekta yako. Audo Young. Ndiye anonzi Audo Young. Evans Windingi. Rambo ndinyure Rambo ndinyure. Uyu ukumwana akashumbika akati aiwa, everything is under control. Right, alarms itai cheketai chitera kumashure. Rana uchitera mashure. Anozizia Rana. Jerry Klanger. David Jr. AK Bambino. Cameraman Robert Baines, the cameraman. Right, we are on the Bambino. Alright, Manasseh. Alright, yes, you know tangenda kune wamwe wakarakidza chido wakati aiwa coach Rambo passengers. Right, tina titi Sita Lee. Coach Rambo ni ndakazika drive. Takauya. Thank you so much, my brother. Makarakiza chido. Nekuya. Scar delivery. Atkins Ashtera. Joani. What's that? Yeah? Scar Ashtera chizo. Atkins. Yeah. I am Tumotora Atkins Sheta. Millicent Guaru. Catherine Nyoni. Tandiwe Nemarude. Chendra Ganye. Aisi ya kwezele. The biker, Jermaine. Wana wambiye. Tafazwa. Tamapilio. Millicent Kazangarai. Moses. Willie. Representative ya Trustees. Amanda. Willie the biker. Come back. Willie the biker, come back. Willie come back.
and Karate team. And then Dollar Bill Entertainment link up. Dollar Bill Entertainment representative. Zaid link up. Zaid. Zero recording the carrot. Okay. Right. Gashika mskana. Okay. Uyo murikuona ndiye akagara muAqua. Aya akazi nekuru mazuva. Muskana ari kumberi uyu. Ngai achatora Aqua. Sezonga upgrade wa. I want to say to you, say with them. Mukuru mazuva. Thank you so much, Mukuru mazuva. Nekuti upgrade. Nekuti rangarira zvakadai. Mwari akuitei zvakanaka. Ndinoziva kuti you are a giver. Your heart, you have an unconditional heart. Ndakakuzivai ndichikuonai pasocial media. Asi show changu nekuti ndimbovaonawo live and direct. Chikumbiro. Muchisisirawo. Ngatipei maiki kune musikana aitirwa zvakanaka uyu. Ndiyatungadza pano hanzvadzi nokutenda nekweho wako rwaunotsipa neraunopa kuvanhu vese. I love you so much, my brother. Amen, amen, amen. Tisatapiwa awa ndiamai vangu, mama, munin'ina wa mama wangu. Todangoti mungotinamatirwa short prayer, mama. Chikosamusewo sohuri tinamatira. Mwari wenyasha zhinji, tinokutendai chikuungana nenguva. Tongokutendai mutsvene nokuti muri mutsvene. Iyemi makanga muri kokutanga. Tinokuongai Jesu, tinokuongai mutsvene waIsraeri. Mazviita baba vedu, mazviita murena, piwai mbiri. Tongokutendai nokuda kumabhaikasi vaitirwa chinhu chinoshamisa chikuru. Tinokutendai nevose baba vapiwa mbayiro yavo. Wakaita zvakanaka wazviitira shoko renyu rinotaura kudaro. Tongokutendai mutsvene, chengetedzai mwanakomana wenyu naivo sewikinochivhayo. Vapei mazuva mazhinji ekurarama. Pfuma yavo ngaiwedzerwe. Vana vavo baba vapei knowledge, wisdom neunderstanding. Chitsai mhuri yasewikinoukuri. Tongokutendai mweya mutsvene. Amen. Right. Se kuro mazuva zvavakataura. Vakabva vati pamusoro peAqua iripo yakapapa. Right. Vakabva vati ne5,000. Nemukono 5,000 uyo. 5,000 yavo mwanasikana. Aiwa, tinotenda nekuda muri pano. Tinokumbirawo vabereki vedu, vakochiramo, vaswedere padhuze. Vana baba ngavaswedere kuno. Ombe mtara mpana wangu. Takaenda. Aiwa, tinoda kutenda kutanga uri pano mukuru wemazuva sewikino baba vakochiramo nyakubereka nyakutumbura ivo vari pano ava vati nechiitiko ichi nemakore avararama kubva zvakaberekwa
havasati vamboona kuro rwakazerwa munawo kuti munhu anopiwa midziyo unokosha nezviuru zvemagora vari kushamisika vachifara nebasa ravaitira mwana wavo koti ravo saka vataiwa mara kutirei zvakanaka saka tinoti koti ravo nebasa ravaita nyika yose nekunze kwenyika pasi rose vaona chishamiso rudo rwamakanatidza rudo rukuru runoshamisa saka sewiki inovataiwa pakuappreciata zvamaita izvozvizvi vati muwane chekufambisa pamunenge makoka kana kunenge vaita matambudziko mugokasira kusvika saka vati regai vakupei gorovha neyomoto tsvatsvatsvatsvai baba we inonzi chikomo GDC 2026 Fortuna ndegore rino iri kupisa kai inokasira kusvika saka toda kutenda nevanhu vose vauya pano vanga vachikutsigirai nevamunoshanda navo nerudo rwamaratidza pano dai panga pasina imi ma1000 apuwa mabhaika nema200 nemari dzapuwa vanhu vese avaidziwana asi nekuda kwerudo rwenyu rwamaita ndo rwaita kuti vanhu tungane pano asizveko izvozvo chaizvo saka mukuru wemazuva sewiki neruchivhayo vati aiwa ini ndiri mukuru handichaudzwi kunyeba vakavimbisa kuti vachakupa nemotokari ndiyo motokari iri pano iyi pamadzwa pachipaka mari yachona ndiyo iyi saka tiri kuti aiwa enderai mberi nebasa rechikoti vakapuwana mari tinokutendai iwe tapinda pano sezvamuri kuona hama adiwa tsariri ana banda atambidzwa mari inosvika iyo 5,000 uyezve sezvamuri kuonawo iyi mota iyi yakachena GD6 Fortuna haisi ye19 gota zizi ya2026 right uyezve yakatorejestwa uyezve iritori muzita rangu mufunge tinotenda sewikneo nekutipa mudziyo nekutirangarira charaakaseva in the community, helping people, retrieve drowning scenes, and also teaching people water safety. We are going to be moving on in the swimming, life saving, water safety, swimming lessons, competitive swimming lessons. Karamba chiendera mberi sewikno mukuru wemazuva Mwari akuitire zvitapwa muri muhombe mukuru wemazuva. Tine vamwe vane zvavada kuprezenta panapa. Ndikuona kuti kochi ramba wamudhaivha apa. Uyai zve. Uyai. Iri ikeke rataitirwa na Maitirwa na mama na mai. Aitirwa nani? na mama Awa. babo Mama. yes Amai vane rudo. Ndikutoti Jimmy madoneta iyi. Rimwe. Wow. Thank you so much guys. Aiwa. Mwari akutire zvakanaka. Akutire zvitafu-tafu. Ndakachimboona mudziyo wacho kuti uri sei. Akomana ini. Fingerprint ukanodzanya button. Cameraman, uyaone zviri mukati. Kari kunhuhwirira wena. kari kunhuhwirira here mwana Kari kunhuhwirira zveshuwa. Right. Zvoje. Kire kwa mani. push the start yes tichienda hedu tichinoretiva zedu chiva motikari zinyoro zvaitirwa naishe